Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanka kugweba nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe, tawigira ya buditswa na Boera West MP, uyezo ari former information director we Zanu-PF vatafadzo mugwadi vataura ivo vachitaura na Tinashe Mutarisi vachiwapa warning vachiti vasa provoke the government. Vataura zviri mukunge Tinashe Mutarisi vari kunetsanawo passion Java pamwe chete namudiwa nenyaya yekuti Mutarisi aitaura achiti passion Java namudiwa vari kurwadziwa nekudiwa kunoitwa Tinashe Mutarisi nemafans ake without putting any effort. Akataura zvakare achiti they are trying by all means kukanganisa business raTinashe Mutarisi. Vatafadzo mugwadi vabva vabuda vachitaura vakanangana navaTinashe Mutarisi vachiti is trying to provoke the government. Mushure mekunge vaTinashe Mutarisi vakataura vachiti mapower cuts akaitwa kuNash Paints for 7 days anga redirected kusabotage business ravo nevamugwadi. Vakataura vachiti ngavasa provoke government, vachitaura vachiti vakadzimirwa magetsi vachida kusabotagwa. Uyezve vaMutarisi vakabuda vachimbotaura vachiti vakapisirwa plant ravo reNash Paints nevanhu vanga vari mugovernment. Uyezve vakataura vachiti the people vanga vari mugovernment vaida kutonyorwa navaMutarisi kuti business ravo rirambe richirana. Vatavadzo mugwadi vakataura vachipa warning kuna vaTinashe Mutarisi vachiti ngavasa provoke government nemaposta vari kuposta pasocial media. Vataura zvakare vachiti there is nothing special about vaTinashe Mutarisi. Zvanzi they abuse like ana Masiwa nana Mashkwede nana Tagwirei ma-individuals nema-business avo are successful muno muZimbabwe and havanombobvira vacomplaina about sabotage, and there is nothing special about vaMutarisi zvekuti vangati vangasabotagerwa business ravo negovernment muri Zimbabwe. Amene munoona sei nyaya iyi ndo nyaya tatavigirai yabuditswa navatafadzo mugwadi vakanangana navaTinashe Mutarisi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.